muri sei? Randi batidze imwe foni inoita kuti ndione kuti pane vanhu here kana pana vanhu. Because uyu handasi ndakuona ndakuona apo ndakuona. Yakuita ichiupdate. Yeah, yaita. Muri sei? Randi yaita. Ndafara guys. Zuro ndakazovanyorera vanhu vekuwikira vava. Ndakanyora ndikati kosei ndisina kuona ndikuzvitadza kuona uyu. Muri sei guys? Ndakavanyorera email saka vanga vandipindura nhasi vanhu vachoni manje. So ndatoda kutotasa kuti yakuita yakwata isi kuita. Zviri sei Doreen Mers Edmond, Gloria Saunyama, Charlotte Magogo, Nora Shaninga, Rudo Chigona, Rebecca Firi, Precious Jambaya, Kurise Utsuro Tatenda, Leonora Vuteling, Rodwell Tsaina Shedzwanyika. Zviri sei? Zuro ndakabhuyikana guys. Ndaita kuona makomenzi pane chimwe chifone kong changu ichi. Ndakaisa paside nepaside. And I think hamena zvandiri kubaya dzimwe nguva kuFacebook zveshuweni. Ndakazosenda email. P Precious Edifa Chingobo, Hawang sei, Poshia Pumidza, Ted Sauramba uri sei, Charlotte Magogo ndamurisa, Benita Tanaka Pedza uri sei, Likla Chris Mufambisi, Dorini Guze, Charlini Matimati Kurisei, Barbara Kozimuchi Sani. Alright, pane pamhanya. Charlini amhanya. Gloria Saunyama, tinotenda ishe Zingwe urisei, Nairet Kapishi, Fanuel Tokombobo. Sei chiherere mofukadzi zviri sei maenda kubasa here dasi chiherere tanaka matodzoka tanaka muganu uri sei tinashe chishiri Abimutsvai matunhu kuri sei tsitsi chidzomba fungai jori uri sei Flozy King Tipsoi Ndururani. Yo, that's a long name. Uri sei Anesunyariri zviri sei Erika Zemura Simbisai Janyure uri sei kuri sei kuMasema vamwe vacho ari kumhanya saka ndisikazooni kuti ndanda I akanzi Thelio paradzai ndasina kumumhorosa. Nick Shandlovu kuri sei Tsana Machaka Nyaradzo Manyonga Listen Musiwa Cheriu Chaita muri sei angosvika 4 minutes ndakutanga kutaura nyaya. Sonia Maposa, Rebecca Piri muri sei Nancy Kanengoni zviri sei Dima Sike, Alice Shoko, Milton Chikova uri sei Tafadzwa Evaristo Mameningo kuri sei Mashilda Takarova. Oh, that's a long one. Simbisa yes ndamorosa Belinda Bells Belinda kuri sei Norman Chemuchiti. All right guys, ndakutanga kutaura so that time yangu haizotogwistereki because it's only 1 hour then ndozorora tobatana zvakare mangwana kudokuti ndisazotaura nyaya dzakawanda muvidhio 1. Nhasi yangu tiri kutaura nyaya yekuti pataida kuinda kwaMukaro neshoka kumusangano wemayuthi uya wemayuthi wekusvondo. Dambudziko manje hazi kuti distance vedwe vanoziva kana kuti kwaZinata kana kuti kuVunjere distance pakati peVunjere nekwaMukaro mungati panotora makilomita mangati distance handizogoni kumesha. Panhu pandiri kutaura nezvapo kagaizika hapasi pano kwaMukaro kure
Kwandombotaura kuya kutaenda kwanyika neshoka panenge patori pedo. Maona manje panenge patori pedo. Saka distance distance it's not my department. Asi ndoziva kuti kwataifanira kuinda tichibva kwedu kuMasema kwanguri kuri kwaiva nemusangano wemayuthi wekusvondo. Ndisati ndatanga kuendera mberi ngandise futi disclaimer kuitira vaya vanozokonfusika kuti saka nyaya iyi muchiri kutaura mese here oro pane vanhu vakazorwa here kana kuti kune vanhu vakazodii. Disclaimer, these stories dzakaitika kare hadzina zvadzinondikanganisa right now. Tingori panyaya zvedu tichiseka tichifara, not kuti pane munhu akatovengwa kutaura kwatiri kuchiita. No, it's not like that. Saka ndatanga ndaisa disclaimer kuitira kuti vanhu vasazointerprete zvisiri izvo. Right. Zvakatika ndizvo, even vamwe vanhu tichatotaura kuti mamwe vanhu vachaida kubatana navo tiita kumusangano handitozivi kuti varipi vanhu vachoniwe kumapurazi ikoko. Vamwe vacho I don't even remember their faces. Vaivawo mayuthi patime iyoyo kana mapurazi avo handichatombozivi kuti vamwe vanga vachibvepi, asi taingozva kuti vamwe vacho taisangana navo kusvondo. Moona manje. Zvakaitika nezvekuti vana mai kwedu vanopfeka mbuya ana iyaya inoita sekuti brown coffee iyaya ndo mauniform anopfekwa kwedu isu kwagutu. Vanopfeka mbuya ana, havapfeki eblue aya ane bhachi rinenge richipepereka richivatera, haasiriwo anoita sei avanopfeka. Saka manje inini zvaindiconfusa, yet manje pataiva kuHarare manje ndaifarira. Let me tell you guys, ndaifarira ndareva ndainzwa kuda kuti imwe gore ndikazenge ndamuhombe ndamudzimai mukuru ndichinonzi ndazoroorwa ndasiita sei ndoda kupfekawo bhachi riya revanhu reblue vanenge vakasunga dhuku yewaiti vopfeka icho chiya cheblue ende vachifambisa. Chaindinakidza ndechekuti everyday pataienda kusvondo tiri kuHarare taiti patiobuda pepe vanenge vakaita mutsetse vakadzi vanenge vane mabhachiwa eblue aya, ende hameno zvaanoita manje vachifambisa anenge achivateera achidaiwo so achipepereka achinda mudenga akavatevera kudaiwo. Zvaindinakidza zvinhu zvaindinakidza zvitingori peti. Saka I think ndakatanga kumaadmire ndikati kuchiva that's a wrong word to use. Ndakatanga kuadmire that uniform because yaiva yakangondinakira and I liked the way yavaiti vachifamba raivatevera richidero vose kana vozobuda vaibuda vakapfeka mauniform akadero. Saka mai vangu pavakanditi hanzi ndakuita sei because unotanga wachata haungopfeki, unotanga wachata wosita maybe zvinozofambirwa zvacho izvozvo iyoyo then pavati hanzi. Saka ndaitofunga kuti vachanopfeka uniform iyoyo inenge ine dress rewhite mukati neichi chavo chidhende chavo chiya cheblue pakuti hanzi ndopfeka yebrown. It was a shock to me. Ndikati komogopfekere uniform yebrown nekuti kusvondoku kunoku vanopfeka mablue and white. kuHarare kwataiva ikoko kusaidi kweduko waitozoona 1 or 2 vanenge vakapfeka mbuya ana vashomesa ndo vanenge vakapfeka yebrown. Zvikanzi navo nigirikini ndo nigirine ndinenge ndambowana time yekuti ndizorore ndikaita izvozvi fortunatika ndombozorora manerves anosvika pakurwadza kanekutaura noziva. Saka ndombozororawo ndozoita another live kuYouTube. Saka kuYouTube handifanire kuskipa as well, ndokwatinoita kuti hedu tumadrama edu tiri ikoko. Saka ndeda time yekuzorora ndosaka ndakachinja time. For the meantime ndakachinja time kuti iindirane neni kunoku. Right. Tadii paya ndazonhankirana mama vati ndopfeka iyo yebrown. Alright, no problem. Vapfeka uniform yavo yebrown iya. Haya, inini handibodi kurira nhema. Ndaifarira yeblue. That was my favorite. Ndobva vati patakazoenda manje kumusha patakaona kuti aiwa vanhu vekwedu vanopfeka that uniform yebrown dzavo idzodzo dzekwambuya ana ndodzovanopfeka. Hazvina kushata. Vadero vapfeka mbuya ana yavo iyaya. Zvakasa kuti patakata relocate tichibva muHarare tichienda kunogara kumusha, mai vangu hakuna musangano wavasina kuinda. Havana musangano wangu wasingaindi. Vaiinda kukanzi kuBhetere vaiinda, kukanzi kuVunjere vaiinda, kukanzi kwaMukaro vaiinda, kukanzi kuMatanda vaiinda. Kune kuvanga vasingaindi here. KuYouTube ndowanzoita netime dzakanzi 5 PM Zim time or 5:30 PM Zim time. Ndinoti Zim time, vamwe vanoti kati kana kuti kete, I don't know. Indinongoti Zim time. Saka continuation yangu
vainda kwese kunenge kwakonzi kune musangano chete, vainda ma 3 days kavariko ende vaibva vakabatana. Dzimwe nguva manje zvavaizoita kana ivo vasingakwanisi kuinda neshoka vaigona kunzi musainda neshoka, kune mwana wangu, kune vanhu vangu vane vana vavo vaiva nemota. Saka dzimwe nguva kune vanhu garisataura purazi rachoni, kune 1 purazi iri manjika mwana wavo aigara achiinda kumusha ikoko ndofunga like kumaweekends mota yacho taitogara chiiona, ende vanga nemarori futi. Then kwasita another purazi radaiti kuya kwatakamboenda tikata maricho ndikavata munda mevanhu mai ivavo manjeka they were loaded. Saka zvazvaizoita ndezvekuti rori raigona kutongoti ranzi rauya kuzoita sei kuzotora mombe kuti dzinde kana kuti kumasvingo. Rori irororo ndo raizonzi aiwa imi chimbotanga masenga vanhu mainde kumusangano rondosiya vanhu. Saka imi maigona kuzoudzwa kunzi tinosangana pakati musi wakati. Handiti vanhu vasangana nerori riya vanhu votosengwa votoenda usiwa kupi kunigirikini pakudzoka aiwa mozozvionera munofamba muchidzoka. Mind you pavari kundovata pasemende vana mai vangu vari kuinda kune zvikwasa zviya vondobata pafloor, vakavata pafloor paya chando chichikokoda apo tuna kuda ndo zvavari kungoita. Kana une masleeping bag woenda nesleeping bag woenda kumusangano kunovanakidza. Saka musangano havashotesi, vanoinda kumisangano. Izvozvo ndinogona kuinda pachipiyaniso kuti nyange wakawati uriko asi vanga vakarejista tori kuenda kumusangano vanotanga vanoatenda musangano iwoyo vozokwira bhazi voti chirege ndiona mwana wangu, asi musangano vanenge vaita misangano vanoida zisingamboiti vanhu vekweduko. Wait, tati vanofanira musangano. Handiti tikati neniwo toda kuinda kupi kana kwakunzi vemayouth ivo handinoita kumusangano yavo itodawo kuinda kumusangano wemayouth. Maona manje baba kandofunga baba havanyanyi kuinda zvavo kumisangano iyo vanenge vakaenda ka1 kana ka2 kana ndisingatoroshini havana nyanya kuzvifambira zvavo. That one was not his department. Panzwa rwonzi padanzirwa musangano, kune musangano he tatotirena chikwaya chedu padaimwe ibila ndikuimbirekera handikona kuipaka but dakuimbira song yandaifarira iri penzi Maria wozi yedu yokudenga Mwari Baba. Iyoyo ndaifarira kana vatanga kuita dhundundundu yavo maririkisi handichamazangu asi yaipenzi Maria wozi yedu yokudenga ndoyataida izvezvo. Then nedzimwewo dzandzakawanda dzimwe ndadzikanganwa tatirenda chikwaya chevanhu vatatu daiti ini ndoti vamwe vana vepadivi pepurazi pedu vaiva vaviri 1 2 3 then kozoti vaibva kuzasi uko vaiva vatatu futi. Kuzasi kunana kudhuze nekuhwirisha kwaiva nevatatu koti pedu paifanira kubva 1 2 3 isu tiri 3 kozoti mumwe aifana chiri kuziva mai vaifanira kundirova vaive mwana wavo aipinda futi Roma. Saka aifanira kundobatana nesu toita bhoti 11 tabva ipapo tozotobatana kumberi kumusoro ukuku ipapo ndifunga vaibva vari vatatu. Saka taitobva tiri gurupu taimuka taitozoenda tiri more than 20 kuchechi ikoko. Apa ndikutava vanhu vakasangana vakomana nevasikana then nevamwe vaizongobvawo uko kudhuze nekwanasikala kumusoro uko kwananhingirikini ukoko ndoko vaizodii kwaizobva vamwe vachibatana vachasei vachinhingirikina vachindai kupi kusvondo nekwanashuru nekwanani kwanga kwakawanda zikamboiti kuzvimba blessing kutozvimba fesi yangu pane uyu fesi yangu inoita zvisasa dzimwe kusimba ndasimba ndirambi but fesi yangu inomboita zvisasa saka ndinoshandisa this other nigirikini pane sipa ndiyoshandisa saka inondizvimbisa don't know why but ndo inongotopedza zvisasa yachoni but kusimba ndashimba but kuzozvimba manje uyu sipo iri kundizvimbisa but anyway nenguva zvichaita but ndo yacho ndo lockdown. Anyway continuation nigirikini ndadi pepe ndati kuna baba ndaona kuti mama vanondinetsa kuti ndivaudze mama vaindirambira ndobva ndati aiwa ini mama handisi kumboti sei handisi kumbovaudza ndobva ndataimira ndada kuchiziva masettings manje tiri pakati katiri kutoita taita tiri pakati I think this one year ramuna December kana sikareshi ndokubva tiri mutima muya ndati baba ndaifarisa zingamboiti ndati baba inini ndoda kuda sei
inini ndaita sei ndoda kuinda kumusangano kwaMukaro kuri kuinda vamwe. Zvanzi uri korini baba? Ndikati uri kuinda kuekera uri kuitwa musi wakati wakati. Guys, nei guys ndazviramba here kuti ndakasimba. Ingwe ndati ndasimba. Handina kuzviramba. Ndasimbisa. Yes, ndasimba. Handina kutombozviramba ini. Manzo ndichita argument here guys. Ndatoti wani, but ndingati ndaita mari handina mari kutongovata kumwe kwacho kwatondisimbiso. Handina activity yandiri kuita. Kungosura ndakavata mumba every day, nothing else. Nemadziro angu iwayo handitombokwasika mumashops. Ona manje kusimba ndasimba, and I won't deny that ndo zviripo. Ona manje saka hazvindi affect zvangu izvozvo. Anyway, ndikirikini ndatero mumunda manje kuti kuna baba ndoda kuinda kupi, ndoda kuinda kumusangano kwebaba bvati. But madhezi aunoreva aya chi ndo pari kufanira kuti sei ndo pari kufanira kuiti muinde kundovhizitira ani vanani girikini venyu, kundovhizitira vatete vako. Tikati tasingazivini kuti tikufanira kundoshandira vatete. Ndikati kana kwavatete ndozoinda, kunondimirira ndozoinda mwemwe. Zvikanzi tikaronga navo kuti munoita sei, mofanira kuinda ikoko kuminda mirefu, mumbondotamba Krismasi muri ikoko. Ndikati ndozoinda after. Zvikanzi vakomana ava toda kuti vataura navo vagoinda ikoko. Katoenda neka tienda kwavatete kwacho, kamoenda neshoka. Ndikati same thing, chikuenda kuti neshoka. Kana ndikati kana kwavateteka hakuna kwakunoinda, but musangano unopera ndizoindi futi mumwe, ndaenda kumusangano. Baba vakati dai wangoenda kwavatete nevamwe. Ndikati kwavatete handirambi kuinda, ndokuinda asi ndaenda kumusangano. Ndozvandakabva ndavaudza. Zvikanzi alright, inda kumusangano kwacho no problem. Maiwe musangano wayo tata sei, madhezi ari kufamba mai vangu manje ndokutanga kuzvidira shuga. Ndirifanira ndatowacha hembe guys, ndakawacha hembe dzekuinda kumusangano zvese. I was ready kufamba kubva kuMasema kundosvika kupi kwaMukaro neshoka. Ndanga nditori ready, and akwanga kuri kure. Zvaifanira kuitika ndezvekuti tafanira kumuka makuseni. Tamuka makuseni todi toekera tonhankirana toinda kupi kumusangano kuya taizosvika usiku. Asi tamuka makuseni taizosvika kwaMukaro usiku. Ndo zvaiitika ipapo. Kana apa waizoinda nechibani chako neparafini kuitira kuti muzokwanisa kuwana pekuzonzi amene kwanzi unofanira kuenda neparafini yako nechibani. Ndokubva itati alright, no problem. Zvese ndagadzirira pepe manje. Mai vangu from Norway zvikanzi hakuna musangano. Hakuna musangano. Zvikanzi ndakawana mai ningi utanza kuna musangano. Izvo vaisevera nhema. Kana pari pandakamborwadziwa guys, ndati musangano ndaida kuinda, ndanga ndatenderwa kunzi inda. Vanhu vese vagadzirira guys, tatopeka mabhegi. Mai vangu kwangosvika uchiti kwanza kuna musangano wakanzelewa. Zvikanzi wakanzelewa. Zvikanzi ndikati wakanzelewa kupi musangano iwoyo? Vaive panext pedu ndobva vaya vakati ko musangano muri kuinda here, moinda nguvai? Mai vangu akati hakuna kwavanoinda, musangano wakanzelewa. Tose tagarapa, indagara, vanokwana mbuya vangu vagara, vanokwa maiguru vangu vese vagara, tese tatoprepare kuti chindoita sei. Vangu vatikutovaona vachibva vachiti toi ukoko, taprepare zvibheke zviri pazvibhenji. Mai vangu akati hakuna musangano uriko, wanzi wakakanzelewa. Zvikanzi saka vaiva papurazi pedu manje panext. Ndobva vati wakanzelewa kumba kwenyu, isu tiri kuinda. Ndobva watoti kana musingaendi alright, no problem. Veduwe sodzi yakachururuka. Takagara apa tatopedza form 6 ipapo, taita kuchema, takagara pazvibhenji. Uchinatsa kuvaona kuti avo vamwe avo vanga about 4-5 kana singareshi, vakaita gunda musairira vachiinda. Mai vavayo kanzi manzanza wanza kuna musangano nekuda vedu vati vari kuinda wani. Zvikanzi kana wanzi hakuna. Zvikanzi wadiro ndiani kuti hakuna musangano? Ndasvihwa shoko rero rabva nekumusoro kwani. Chitiudzai kuti kwani veduwe havachitauri kuti kwani. Apa ini ndaramba kuinda kupi nazvadzi dzangu kupi kwavatete vangu kwataifanira kuenda kutambira Krismasi. Ndachiza musangano ngokuinda kupi kumayouth. Ndaita luzi kwese kwavatete vangu, ndaluza kumusangano, ndaluza. Ndagara pachibheji nezvibheki. Vamwe vese tichinyatsa kuona kuti avo vachitoenda
ndakachema singamboiti ndakachema ichibani chikuti cheweuti lese chigaba kaichi example chigaba kaichi unobora apa mabora apa moisa parafini mukati moisa tambo inenge ichitopfuta ndio inenge light racho ndo chibani ndikochembera kuenda kumusangano musangano ndakauluza mwana ndauluza pepe vanhu vaive taitofunga kuti zvikanzi anodzoswa muchaona kuti pavanosvika kuMasema vanonodzoswa izoinhema memwana vaive vakainda memwana first day tikati tichaona vachidzoswa vanhu havana kudzoka second day tikati vanhu vachaona kudzoka havana kudzoka third day havana kudzoka fourth day ndobva vadzoka zvikanzi vakapera mahwi zvikanzi kwainakidza imi moga ndimamusipo makaruza takanakirwa zvikaperi uya mwana wokuzasi kuya kwamai vaida kundirovaka mai vake ndivo vamuperekedza vamusiya pamba pedu kuti azobatana nesuwo vamusiya vachimuona kuti uyu wabatana nekwana Sharon vainda vose indi ndaitova mukuru ipapo ndobva vati hakuna kwamunoinda vanhu vaive panext mapresident vamwe bva vainda isi ndokusara tiri about 6 vatina kuinda tiri 6 tasara pepe musangano wanga usina mbokanzelewa vasangoti tinde kumusangano chete reason yavo I don't know ndobva vaivadzoka vakatouya purposely vachiti takabva tapuwa zvakati mavoisi aya ende kwanga kune munhu kwakune svosvere munhu kumusangano ndikandinoita sei naimwa ndikangosimuka ndikaenda muhozi ndikanozvivharira ndikati shiwa ndingada kuwa zvekuti musangano wainakidza ndoekerera ndondohwa kuti musangano wainakidza nai muzvonakidza zvotonyangadza ndaita sei and I'm was muya. I think it was like 2-3 days before Christmas. Tatotanga prepare do Christmas here and Rusa kakuinda kwavatete vangu chagotevera sei vanhu vatoinda vakatosvika ndofunga kwatoti ndofunga vanhu vaya vazvasi kwani kwavatete ndadi pepe Christmas zvisineiwo vatete vangu vavaifanira kuita sei kundoona zvanhu dzangu dzedzia vakabva vadi vafungawo kuti ndoda kundoona kuinda kunotambira Christmas kupi kwagutu kwedu isu ndobva vafamba ndobva vauya mazaya ndofunga ndozvimota ndozvandoda kuti zvimota zvapopular saka vanhu munotofamba usingadi uchida ndobva vatofambawo kubva kwavo kuya vakatosvika zuva raundovira vakatouya the day before kwatokauya musi weChristmas vanenge vakatouya musi weChristmas watakatonyangadzwa zvedu pawatouya yakachizonakidza Christmas yacho manje vakauya memwana nemazowe nemadhirinki vakauya vari chigrupu nevana vavo kubva vasiya plus bva vasiya mwana wavo vakasiya musikana nemumwe zvidoko zvacho izvi ndobva vasara saka meaning kuti uyu anga asara achisurukirwa akatozofara aona hasha dzangu dzasvika dziri group vakatosvika vakawandawo ndobva vatozozvikanzi vakatozobva ikoko vakatozondotambira machikwanda muya ndomwe vakandotambira Christmas vangarengori madhirama kani mwachiti ndakazoenderwa kuzonzwa nyaya dziya dzekoko manje achikudza kuti takazobva ikoko uyu unomboposta panapa zvanzi yangu ndo vakaenda ikoko vakaenda kwachikwanda vakadidi vakatenderera vakaenda kumagurosa vachitenderera nemwana watete wangu musikana anga ari kokoko tikati ina kuna kwandikaenda ndaroza musangano ndaroza kwavatete ndingoripo asi vatete vaya vakauya nemazowe chachitova chigubhu chachakazara kuti chitiri chazita vanga vatenga manyika vauya nemazowe nezvinhu zvinonakanaka takarega pakatourawa huku tikarega medu pakaridzwa nemarekodzi asi ni muromo waingova ndakafundumwarira musangano ndoona ndakangofundumwarira nchingoti asi ndakaruza zvangu lucky enough vazouya pano nevana vatete vangu vangu vanavo vakatamba marekodzi takanakirwa nemarekodzi vedu vatikura nhema that day takanakirwa ndobva yatopera Christmas iya ndobva ndaziva kuti aiwa mai vangu vasingadi kuti tinde kupi tinde kumusangano changu vasingadida vachatukwa sekundiudza ndobva ndagara pasi ndikati allright zvonaka varivo vari kuenda kumusangano vachindobuda kumapurazi ose uko nekuzvikoro zvose chipi chavasingachazivi vanoziva zvinhu zvikoro zvose vanoziva anokudza kuti ndinobhadhara kuinda kana zvikanzi magutu vanotsvaga mari yokubika ndari kuti vaende kumusangano asi ina vari kuti ndindi iye chanobatana nekuharare manje kuti ndakazondasvika kuharare ndobva ndamboti ndakuinda kuchechi mumwe musi ndaenda ikoko that was after ndazondobva kumushango ndatodzokera pandakandoda kuenda bva nditi indako but pandakaenda
frankly speaking hazvina kundinakidza zvekuharare. I felt like kuharare maybe nawe kuti ndakagarisa kumusha, I don't know, but I felt like I didn't belong. Ndozvandakaita sei, ndozvandakafila ndasvika kuya ende ndaenda ikoko. Mayouth acho vaingoita zvekuzvida, vakanzi gurupu iri vari kufarana nevava vari kuita izvi. Ini ndandongowo mumwe muswe, umwe musikana aitova kusvondo ikokoko, wana ndichitoti I remember musikana ende aitombova mune imwe klasi lesei indaiva mublue, iye anenge aiva muorange kana kuti mured, I don't know. Takadzate sekuprimary but ndatomuremember. Tikatoenda paanga ari ndikatoti ningirikini inonzi chii iwewe waidzidza pakati akati ndikatoti ndokuziva. Because of that iye manje anga kutondiitisa because ndandikachangobva kakumusha akanditi hande kutoilet, ndangoti alright, ndosimuka ndomuteverera ndoita onditi kana kuti ndimirire ipapo because kune maboys atozomboya. Ndongomira pepe obva tanga kundiudza tunyaya twake. Obva tanga nditi uyu nomukomana uyu, you know what happened, apa aitaura kana achisvishina, you know what happened, this guy aimbova mufesi wangu saka now akuita zvekundisvotesa. Airidza ngoma but maridzira aita ngoma iwoyo akatanga kuti asi musikana aitondipengera zvokwadi anzi ndikuna maridzira kuti angoma anoda kutondisvotesa achiita zvekuseka zvaanenge achiita zvizvozvo. Anogona kuridza ngoma zisingambeti mukomana yeye uyu tesa mukomana uchari kurihwa iri inozi bounza maimwana ranga ripo richitika bata ngoma yaiti kuti vanhu vachiti akatanga kuridza mufesi iye aifarirwa kana vanhu vanga varipinda asikamuzivi, handimuzivi zvanzi ndoveve vamunoona vanenge vari chii atori panapa ndiye mufuta anombofamba nani nababozvo mweya. It was a thing marare imomo manje hazvina kunyatsa kundiitira zvakanaka. Ndikungonzwa nyaya dzeipapo otanga kundiudza kuti musikana yakazodi tiita semusikana wacho wari kuda kusvora. Atori bhobho musikana akazvinakira nehembe dzake dzakangonaka, mumwe akapfeka matirauzi ake akanaka, zvikabudiro zvavo zvakanaka. Nothing wrong pane zvaaitaura zvacho zvese zvese zvaingova zvekunyongorodza vanhu vanga vari ipapo. Ndikatoti saka wanenguva yakadii kuti kunosika wakapfeka uniform here kana kuti kwaita sei. Ini ndaida kuti pamwe ndogona kuita sei kupfeka uniform dzedze dzelight blue nesheti yacho yewhite. Ndozvandaida kutoona kuti ndogona kuzvifambira sei zvinhu izvi. Musikana kutondiudza out of topic, aingova obsessed nemukomana yeye wakewo iyeyoyo. Ini chingoti ndengoti ndobva tonzi akambobva kuti handi ndamboenda kunopfuura kuno vanhu vari kubika because aingoteverera panenge akaona mukomana yakubuda kuti ngaande panze. Ndaingoti alright, andinanga ndaiziva ikoko. Ndateverera ndomira kusere kwake otanga kuti ana vamwe vanhu vanenge varipo otanga kuti ndonzi saka ndiani uyu vatanga kutaura pa ndakangonyerera ndandikangovatarira zvaitondizvazvo ndobva ndatanga I think nyaya yekuti ndakafila out of place then kuti hapana kana wandairwisana naye uyu nyaya dzandaingohwa dzaingova chitachani iko ichocho ndikati kana mai mwana hapana zvandiri kuita pano. Ndikati ndakuenda kumbaini zvanga zvisina chabuka kana ndizotadzokera ikoko because vaida kuita discussion yeuyu yekuti tripi kune tripi yavaida kuinda but tripi you were supposed to pay for that trip. So now manje zvavaitaura ivo vaiti I think kune mai vakazouya vakati moda kuenda kutripi ipi imi ndobva vataura zvikanzi tripi zvikanzi last time pakazoitwa musikawa vanhu vakanga enda ikoko makazoonekwa makadii zvanzi akana this time tinobhihevha wati vachita paingova nedhisinyongororo mukati imomo tozombotesa kuti saka patinombouya musi wesvondo ndomusvondo mandoziva here munenge makazara kuti vanhu vachiridza mupururu vachipinda vanafata vachipinda vakaita mitsetse vachiita sei vachiita munenge mangova nedhisi oda yaingova imomo vakamanya vakadi ndikati kana ina ndichadina ndichauya futi ndikati ndichauya futi that's it. Ndikatoti ndakuenda kumbaini hazvina kumbondinakidza, nothing was interesting pane zvese izvezvo. Ndobva ndatoenda kumamabva vatoti kwakuchinakidza here ndikati kwakuchinyangadza zvikanzi
saka wakurumidza kudzoka nini ndikati kwakuchingonyangadza ndichagovaudza kuti musikana anga ari kwanga achingotaura zvechikomana chake nani stop ndaizorambidzwa kakuenda kuchechi ikoko ndikangoti kwakuenda musikana wayo ndakatomusiya aripo akamboti ndakuenda ndibva ndati right takuenda pepe takufamba bva tadarika nepanhingirikini tadarika nekunhingirikini neraini irororo takudzoka kudai china kwamakomva kuyakwe musikana asvika pagate pavo bva ndakudzokera futi kuchechi kuyakwe tikati wakudzokera unoitei futi kuchechi kwacho handiti havana pana zvavari kuita here vari kungotamba zvanzi ndida unosangana nefesi yeda tomuona chete ndikati ndakuenda kumba shamwa bhozi ndogara kuri ndobva ndadii ndatanga kutofamba ndichidzokera ini ndikamusiya akadira kutoti akatoita u10 anga atosvika pamba pawo bhaita u10 zvandida kunoona kuti achiri kutaura nemusikana iye ndikati wangu babai ndobva ndadii ndobva ndatoenda kumba kwedu handazomboinda futi kana kusvondo kwacho handazombokudzokera futi kusvondo that was it. I think ndakapesa kuti ndatoenda ni more than 10 years dzasvika 10 years dzasvika ndisina kumbosvika kuchechi ikoko because I think ndakatwa put off nezvaiita mayouth ya ndo akangondiita put off then nenhau yekuti ndakafila kunge ndandiri out of place. That thing ndada ndajaira ndiri kumamisha kwedu it was totally different nezvandakasvika ndikanosangana nazvo kuHarare ndikati kana handidzokeri futi ikoko ndomaragirira ndikatoita kuenda kusvondo ikoko but mai vangu vakaenda kuHarare vanoenda ikoko inini. That's how I started liking maPentecostal ndokuchinja kwandakangoitawo personally not kuti ndakatumwa nevanhu but ndakatanga ngofarira maPentecostal church ndichingoenda but up to now mukandibvunza kuti kereka yako yanoenda ndeipi kana wasvika kuHarare handitorina yandinenge ndangofunga musi iwoyo ndo yandinoinda. Hey mibeduwe, are you not pregnant? You Esther udondipa mimba here iwe inini ndisina chibereko ndinogoita mimba sei ndisina chibereko ndogoita mimba sei ndisina chibereko nevedu. Guys, why are you giving me the pregnancy? Why are you forcing me? Why in this world? Why? Makangano here vanhu vakandibvisa chibereko changu ndakanzi handina chibereko changu chakaora ndichibvisa mimba saka ndogoita mimba sei? It's impossible. Saka can't be pregnant. Anyway, tobva ndaitega ndipese kwani yapera kai ndarambidzwa yatopera then ndobva ndabva pepe ndobva ndaenda kunonzi kuchi yeKatikasi. Kukatikasi manje ndokuya kukatikasi manje kana kuri kuHarare handizi kuti vanokuti pane zita inodaidzwa nayo kana kuri kuHarare taura hako Drey maquestions andinomboitirwa nezvati. Guys, you are not serious, guys. Every day you are always asking me, guys. I think my life. Are you not pregnant? Are you not pregnant? Every day. So and this ndoimeresa here pregnancy yacho indakabviswa chibereko. Handakabviswa chibereko here papa ndainzi une chibereko chakaora ukabvisa mimba, wabvisa mimba hauchazvari. Saka how can I be pregnant after makaudzwa kuti handizvari ndakabvisa chibereko? Zviriko wani nditori nemarikiriki racho amukadzika uyu ndakazviposta panapa zviripo zvandakatonzi ndakabvisa chibereko. Munodzika pane maposta andinenge pane maposta andinenge ndakaekera andinenge ndakaposta zviripo zvechibereko changu munozviona ikoko. Iko zvinezvi ndakutoseka about that because hazvichandigwadziswa. Kare ndo pandakagwadziwa musi I think musi wani zvakapostiwa zvechibereko changu ndo musi wandakagwadziwa but now I just don't care. I don't care. Ona manje vanoti unotseneka ka unoguma usina basa nazvo ungoti so what kana ndisina chibereko chacho so what. Right. Kubanzi kochibereko sorry yokubiwe ndakabvisiwa wani pano pa Facebook nepage riya vakandibvisa vakandibvisa paiginya chikarashwa anzi chikaora ndikauraya mwana ndikazogenda kuona mapage obanzi we have a murderer on the run, we have a murderer. Isn't it even know kuti ndakamboita nhumbuka. Anyway yokukatikasi manje yokukatikasi yakaitika ndeyechi uyu inonzi yechi ndenigirikini kukatikasi ndo iya yekuti kana usati wapapatiswa handiti lese wakura usati wabhabhatidzwa
Rasati waningirine wapapatiswa unoita sei? Zvisada kuzisekeza. Usandisekeza. Saka now you're pregnant. Apa vakapati. Aiwa, iwovhaidha mutendika, you are not getting the joke yezvinhu zvatiri kutaura. Manaka pasocial media vakaoma ndiri kuti I don't care in terms of kuti munofungwa zvozondigwadza kutodero kutondibudisa musodzi. No, that's not like it. Zvokunzi handina chibereko izvozvo ndozvandiri kuti I just don't care kuti vakanditi handina chibereko, not kuti I'm angry with anyone. No, takutojoka about that. So don't get me wrong. That's why I always put my disclaimer. So ndikuti every day ndogara ndichibvunzwa kunzi, are you not pregnant? Ndozvandikutaura izvozvo. But anyway, inini ndakachibviswa chibereko chacho. Kune Katikasi ndeyekuti yeye unoita sei unofana kustada. Wastada woita sei wozopapatiswa. Wapapatiswa, but manje kana kuri kumusha unonzi unopinda boka 1, boka 2, boka 3, boka 4 and boka 5. Saka boka 1 manje munoriita lese muna April, then boka 2 morita muna August, boka 3 morita muna December. So it's like 1.5 years woita sei wo stada. Saka ini zvandakaitwa manje zvokuti ndakambenge ndaita stage 1 kuHarare. Panasiya ndobva vati ayo iwe pauri kuenda kuchikoro iwoka ingondopapatiswa navariko vane malessons akadero wongopapatiswa. Ndobva ndati haisi problem. Saka zvandakabva ndaita pandakanga ndiri kwaBiriri pane yavaita yekuti kwaBiriri vanga ibhozi ngeri United Baptist Church. Saka ndichazi kuti vaiti chiyebva ndaita malessons achona aya bva ndatosvika kuti ndakanzi nepurend wangu ndiite sei ndingoita zvaita sei zviri kuitwa nevanhu kuno, excuse me, ndobva vati no problem. So toti even pandakatezenge ndakunzwa nevanhu kuti ndaita sei, ndaita go through that procedure kuti ndibhabhatidzwe kwatwa taizenda muriver ndo mama izononyudzwa imomo monzi mabhabhatidzwa matodididi topuwa macertificates kwaBiriri. So I had that certificate ndora ndakaenda naro kupi kumusha. So ndadero manje even ndiri muchechi vanhu vakatoshamisika kuti chero muUnited Baptist Church tafunga kuti muRoma. No, pandakadazama kuexplaina kuti no, ndakazviita because baba vangu vakati hanzi ingoitira ikoko hazvina basa, it doesn't matter because hausati kwapapatiswa ende maholiday avari kutaura kuti uite Katikasi kunoko hasi kuindirana, ingonoitwa kupi kuchikoro ikoko hazvina problem. No one understood me kuvanhu vaiva ikoko. Ndakatoenda ndikatononyewa. I remember this other green vanga vari 3 streams ahead of me. Vakauya vakandifunza kuti kweiwewe papa ndikati no, baba vangu ndozvavakanditi nyaya yakanetsa. Vakatoita vabereki vangu vasikana ivo vaiva maform 6 ndiri form 3. Vakatoti no, wangu wasingafaniri kuita. Ndikati aiwa but baba vangu inini vakanditi enda unopapatiswa ikoko hazvina problem. That certificate manje ndakazoritora after ndapedza form 6. Ndobva ndaiti panzi panochi padanidzirwa zvakare kuti kune vanhu vari kuita sei vari kunigikina vari kunzi ngavauye kunoita zvekatikasi kana muri. But ndafuti kuna baba ndaitaimira ndaenda kuna baba ndati baba kune Katikasi. Baba vakati alright indai. But mama vaida kuti ini ndiite sei tiinde tichidzoka. Mind you tinenge tinda kwaZinata ndokwainzi kunosangana vanhu vese vepaZinata, vekuvhunjere nevekuMasema, Mainda nevekuHwirisha kana sina resvi, Mainda mese kunoita Katikasi muri ikoko. Ndadipaya ndainda handiti first day, second day but ndatovhunza tikati manje kubva because time yamuri kutaura kuti tisvike neyatinopedza edu taizosvika kumba hwangu usiku hwasvifi chaiwo. But ndati kana kuna baba munoreva nhema, ndaenda kuna baba vari munda namama ndikati baba kwanzi tidzoke nemabheki because time yatiri kusvika netime yatiri kuzopedza kunenge kwasviba kosafety yedu tozodii. Baba vakati indai because ungozviita zvipere.
wakati kana munongoita muchienda muchidzoka tikati kana vedu kuti makuseni ega 5 am tetamuka kuti tiinde todzoka pana usiku every day here kana apa dzaiva 5 days tiriko tichiita batadi tobva tatofuma makuseseni achoni bataenda nemabheki nezvipoto zvedu nezvinhu zvedu zvese ndo bataenda kukatikasi taenda kukatikasi taivata kupi kwazinata taiva takatowanda guys kana mafriends namwasikana vaibva kuvhunjeri uko tikazotoguma tatomboinda kuno tikazoguma tambotiza mukatikasi kandi toinda kumba kwemusikana yaiva pedu papari pedoka apa musikana anga akunyangadzwa because taigara tichidzidza muchidzidza zvimupiro zviya zviya ndo chataidzidza muchidzokorodza minamato iyoyo kusvika mati eke muchiita chete kusvika mati yes ndobva musikana yati kana muriwo wangu wapera iyo handichina chikafu apa ndiri kunyangadzwa because pane pangu pataizotanga kuti kwamainterview 1-on-1 uchitaura uchiita zvese kusvika zvapera wokudza kuti wapasa yakwati wafoira tadero manje musikana aibva ati Sharon ndiperekedze tikati kumba kwenyu kurese bhatoti pedu bhatoti uri kuona gwidza iro igwidza raita sekuti roenda kuvhunjeri bhati uri kuona gwidza iro ndo ratotevedza tozongotapedza gwidza iro todaiwo vedu we ndaifunga kuti pedu uyu manje mwe mupesa aichidzidzisa pasidata ipapoka aiva nemadhiri akaita saka taiva ne2 maticha one wacho aiva hama yedu chaiyo the other one ndo watasingazivi saka isusu taitova tiri safe because paiva nehama yedu yaiva ipapo aiva part of mateachers ndobva ndatomuti kandomuudza here kuti takumboinda kupi kumarani kwenyu kunotora muriwo but tikamuudza anotirambidza ndobva ndati kuti kudero vatamutsvaga vatamushayiwa izvo ndofunga anga kavata kumarumu kwavo kwavaiva ndobva tatasa mumwe wacho ndo waitityisa weikoko kwazinata uko waiva siriyasi but aiva nemagemu akaita emukati imomomo saka aizomboti dzimwe nguva aingodisappear wozodzoka mangwana achoni ndadii pepe ndati handi vedwe takati chipedza gwidza iroro ranga risiri refani takaripedza gwidza sikachagoni kufema tadero pepe tozoti kwavo kwacho kwaizoinda kwacho kwevo raitova chimwe chikomo futi iwe ndikati kumba kwenyu kunenge kurewe zvikanzi kana takutosvika takasvika tikabva nemasaga emengo akangosvika akati mbuya ndoda wadzokera iwe mbuya chakasvika kuti wadzokera iwe because aichengetwa mbuya akanga ane chihasha chake 1 kazi wadzokera iwe taifunga tinofana kudzoka mapedza katikasi kame zvikanzi kana mbuya utawa nezhara kudzokera mamengo ndasiwa mamengo zvikanzi chitora mamengo ndobva zvanzi koendiani bhatara kuti shamwari yangu andiri kudza nayo kukatikasi ndobva tapuwa zvisaga 2 vedu we indefarira pane mamengo anonzi maparafini taita sei ndobva tatora masaga indokuzadza saga rangu nemaparafini mengo iwayo nokuti ndo andaida kwedu kwakusina iwayo takazadza tigotanga kuti todzira manje ndakatanga ndicharyira mugomo kaimomo mavo pataidzika kudai usu kusvika ndakunyatsokuva kuti handichagoni ndobva tasvika nechini mamengo aya kupi kukatikasi ndobva tatopa vanhu vese vanga vari ipapo mamengo iyoyo takamavatira mamengo iyoyo taizoti manje kwaizotadzira kuti taizoti kana kwausiku tairidza ngoma totamba veduwe taitamba veduwe taitamba zvisingamboiti uku manje uku katikasi kuyakuyaka nyaya yangu yekutanga yekuti mufesu yauya akazi ngaarongerwa bhebhi rake ranga ririko kukatikasi saka taitova murumu mumwe chete taitotamba tese tichotidza tese tichobika tese because apapa sinai kusaita we had to be friends papa sinai kusaita ndo yanga yatongopo iyoyo yekuti ndo situation iripo right now then tatotanga kutotase kutodzidza tese I think vanhu vangatori vahombe ndini nemukadzi iwoyoyo taita sei pepe tatozoti yapera stage tanyora mazama indakaita 92 mukadzi yakaita futi 92 baba anzi mapasa mukadzi uyu aiita futi kasikasi yekuti iye akwanise kuchata nani nemurume uya mukomana wayo wandainzi wandakati vamwene vakauya vakandigwadambira vachindipa tsamba ndo waifana kuita sei waifana kuchata naye. I don't know what happened. That guy akaramba kuuya kumusha uyu mukadzi uyu paakazwa kuti aiwa I think waiva nefunction kuhwirisha yaivako yemanyaradzo saka vakatanga vainda ikoko kumanyaradzo ndobva vanoita function vapedza iyoyo ndobva vazochekerera vachiuya kusvondo nekuti misa iyi yaivako usiku misa iyoyo yatakatoita yaivako usiku misa iyi manje fata takatozosvika fata varipo mafata anofamba nemota ka fata zvaizoita manje Katikasi kana kuti uzonzi wapapatiswa zveshuwa fata veve maista futi queue
mese maivachi maita Katikasi maita Q, meaning kuti inini ndakaskipa boka 2 boka 3 boka 4 boka 5 ndakazongopinda boka 5 ndiro ndakangoinjira chete maboka ese vandamaskipa ndokubvachi tatoita line tichitoitwa mainterview nafata vaive wainzi uko distance wangosambokunzi muna kubvunzwa kuti chii taitwa mainterview ese pepe ndobva marongerwo atatikaita yabva yapera ndobva chii pane muhwana anenge akanga afoira ndobva vazotaurirana nababa wezvemweya kuti mwana anzwa nekudzokorora dai mangodi machingomuzebva vati alright ngakuchingonzwisa 1 person in 10 yangu yasvika vedu we kuitwa fata to fata it was my first time kuti ndinoenda pamberi pafata ndogwadama kuti uta kuti ndo baba vacho vezvemweya vane mazibhachi awaya kezi akade apo ningo chonge enjoka vakagara mukati memota mavo muya yanga riri jena mai mwana rakati vhuru kudai so first time yangu kuta witness baba wezvemweya achinyaso kuona kuti pandatosvika paya ugwadama panepo waigumira kugwadama waikuti kuti waisvika kuti mhore aiwa waisvika kugwadama wakatasa pasi kutoti makadi henyu voti kuti unonzani utaura apa nainenge chirovaka because kutwa interview kuti unokwanisa kupapatiswa here kana kuti kwete unzi unonzani ndobva ndataura zvikanzi ita chimunamato chakati ndobva ndaita zvikanzi ita chakati ndobva ndaita ndobva wandibvunza kuti iwewe uri muboka 5 wagona mibvunzo yese ndakubvunza sei usina kuita boka 1 boka 2 boka 3 neboka 4 why wakapinda muboka 5 guys ndakafriza tikati kutokone kutopapatiswa kwako because ndandaskipa ende chaizotika ndezvekuti manje vaizofunga kuti pamwe ndapakaitwa huri kuti paiva nehama yangu yaivapo futi ipapo ndobva vadana mukomana uya zvikanzi nekuda kwei uyu akapinda muboka 5 asina kupinda muboka 1 boka 2 boka 3 boka 5 neboka 4 sei ndobva vatsanangura akati no uyu aiva kuharare akaita stage 1 kuharare kwaiva nestage 1 stage 2 nestage 3 ndodzaivako ndobva ndavatsanangura ndakaita stage 1 nestage 2 zvikanzi ndiani waivafata vako ndikavaziva ndikavazivi asi aiva varefu vari vaslimu ndizvo ndakavaudza zvikanzi saka iwe waigweta sei iyi nigirini vati oraiti branch racho rainzi ndobva ndataura zvikanzi kunigirini kudivira hanzi kovakasiya vanenge vakanyorerwa mabhuku kumamishaka unoziva kuti kumamishaka zvinhu zvavo zvinenge zvingori zvishoma shoma saka vanenge vakabata bhuku kudaiwo so vachitarisa manemes achona vanenge vapuwa saka zvezvi I think vamwe vacho vanenge vakarekodwa kunzi boka 1 boka 2 vachitarisa kuita cross reference ndobva vazviona zita rangu ringori mustage 5 zita rangu rakasina kurekodwa mubhuku rekunzi boka 1 zita rangu harina kupinda mubhuku rekunzi boka 2 harina kupinda mabhuku ese zita rangu rakangobuda muboka 5 ndochi ndomarangariri ndobva wazopinza yekuti wakaenda kupi kuharare ndokwayakaitira stage 1 nestage 2 saka stage 1 nestage 2 yake sitakana kuti no inoqualifya kungoti tichi boka 1 up to boka 4 saka ndosaka takamisa muboka 5 zvikanziwo zvikanzi A+ futi ane imwe certificate mamwe malessons akamboita zvikanzi izvo zvazvikaundi kuno zvokuti akamboita kune imwe kereke yakati hazvikaundi kuno tagara paipe zvokumusha unongoziva zvekuti chibhuku chacho mune musamboona hakunenge kusimbonzi vanhu kana kuti 50 pamwe vanhu vari kutopapatiswa ipapo 5 voga ndo vanenge vachitongopapatiswa pamwe ndangomira paindapata vachekera ndikatotanga funga mai angu ndaivaona vari kokokaka ndikati nonhai vedu uyu ndakatora bheke ndikati ndakuenda kunovata kukatikasi for 5 days taimba pano vedu tikabuda huroi tikaridza ngoma asi nhasi uno toda kurega kupapatiswa navafata vedu why ndozvorambira pedo ndikaramba ndiripo mai vangu vachinditarira vari kure mai mwana ini ndachuza wangu hekera wekuti anongariwo vaya vanenge vari mubatidzi vachinzi mai vako ndova ndachuza mai vangu vati handidi yei mai vangu vakayekera mai vangu vakaita sei vakabva vamuti vakabva vatsvaga wavo munhu inini ndanga ndine nhirikini ndandine wangu ndandatotaura newangu inini wandaida handiti mai vangu bva vatsvaga wavo ivo
wavaida patakilasha apa munhu wavaida ini ndasingadi kuti aite mubatidzi wangu ndakasingadi ivo bvavati ndiye anofanira kuita mubatidzi wako marwi kusvondo takutonesana mai vangu kuti inini sei mandichuzira why mandichuzirire chii iyeye ehe vanenge variekera mai mubatidzi vaive ndikati mandichuzirire chii ivavo ingandidi kuti vaite zvikanzi ivavo ndo vari kutozoita wakwanotara ivo hazvigoni its impossible vakaramba vakazviramba vakazvivharisa zvese mai vangu guys mai vangu vanokuvharisira dhiri rekuti unoti yes zvikanzi ndezvako izvo zvokuti mataurirana itoenda unovaudza kuti handina mama hazvichaiti kuti imi muite sei muuye muite muperekedzi wesure kwangu kuvakabata bendekete iri ndichibvavarisa patakazosvika kutamisa iyeyaka ndakatomudhura ndikaisa muromo zvokuti even mai vandandaudza yaya kuti vazoita ningirino vangu ka vakatozoshamisika vandiona ndine mumwe munhu anga ari kusure kwangu kuyakuya ndagara pepe vandibva ndanyudzirira zvinhu zvangu fataya vazobvuma ndakabvunzwa mibvunzo yenge yakawandisa bcause vaida kuti ndiprove ndobva vazonditi iwo wakagomera ndisandienda mberi guys pane chimwe chinhu chandakaona futi kuti I think mafata kana vari kumamisha vane imwe responsibility yavanayo iri different ndofunga yekuti nevanhu vari kumataundi bcause baba veve pavakaningirina patakazosvika vava vatoudzwa maybe about me as well because vaiva leader vedu vakasvika vakandoudza ndofunga chii fataya kuti tine mwana anga ari form 6 akapedza form 6 asi mwana uyu hapana zvaari kuita angori kuno kumabhurazi saka manje zvinoita mafata avaive irresponsibility yavo I think mafungiro wangu kuti kana ivo vaiita sei vari iwe uri under diocese yavo iyoyo vanomeka sure kuti iwewe wainda kana kuri kuti especially pabhondorofi kubhondorofi ndo kwaanonyanya kuendesa vanhu vanenge vari maroma saka pandikazosvika pepe bva vatonditi iwe wakasvika form an bva ndati ndakasvika form 6 zvikanzi wakapasa here ndikati inandikurava nemats ndandikadzifoira gore iroro zvikanzi une mats here ndikati ndine masubject ese except mats dzia dzandakazozonyora ndikadzita zvikanzi uda kuti unyorere mats ugoenda kupi kuteaching uende kubhondorofi ndozvavakatotaura vavati ukanyora mats maresults ako anofanira kuuya kwandiri toindisa maresults ako woita sei uinde kucollege maona manje ndo zvavakabva vatoita ipapo inzwai inini manje that pride yandaikuudzai kuti ndaka ndiri kuboarding ndaizvida ndichiita sei bva ndati ina ndiri kuenda kuteaching ndini ndakadero manje ndichitaurira fata ndikati ina hangu handii kuenda kuteaching ndoda kuenda kuuniversity ndozvandakata I'm not even joking that's what I said ndikati ndida kuenda kuuniversity ndobva ndafunga tochandiudza kuti tokwanisa kuendesa kuuniversity inonzi chii because ndo zvandaida guys I'm not even lying that's what I wanted ndaida kuenda kuuniversity which university I don't know but ndaingoda kuenda kuuniversity ndobva alright iripo no problem ndobva vadana chi baba vaye vanga vataura nababa wozvomweya kuti mwana ndataura naye kuti akwanise kuti agozondia kupi kubhondorofi vati maresults ake ndati mada dai ndanchiziva kuti achasvika izvozvizvi kana kuti dai mama akandiudza ndaigona kuti muudze agoya nemaresults toenda nawo kubhondorofi baba vaye ndofunga vakaita hasha vanga vanditaurira on behalf ndobva vanoudza mai vangu Shiro anga tataura nafata kuti Shiro ndainde kumasvingo kuti chasuko andita mudzidzisi Shiro waudza fata kuti ina ndidi kutaticha guys jeozokana ndokudzai kuti ndoshura ndinoti I think upwere hwanga hwakanyanya kundibata nekapride kandaiva nako ikaka kuti ndaidza kubodi ende muri ma-A levels life yenyu mune muchikotaura about university saka kauniversity kakandipinda deep down handina mbozofunga zvimwe zvinhu except university in my life mai vangu handina kuziva kuti hasha takazoza toita Katikasi ini ndakamudhurira kuti imandipa munhu mubatidzi wangu uyu unenge ari sura akabata bendekete rangu wandasina budi kuti aite mubatidzi wangu why izvozvizvi fata vakutoti hanzida kuti uinde kubhondorofi tichasuku ini ndida kuti vanditsvagire nzvimbo kubhodhi unonzi kutiko kuuniversity
taimbozera kuti kuuniversity kwasiyana neboarding manje taingofunga kuti zvataita zvekuboarding zviya zvamuchinzi maningiri madomenya ndozvandaifunga kuti kuuniversity kwakunenge kwakangodero futi ndofunga mune muchingoitawo semastudents ekuhigh school ndozvandaifunga isusu mini ndadii pepe ndobva nigirikini mai vangu ndiri kutomwa tii zvakanaka-naka baba vapinda vabva kudanga kundoona kuti mombe dzavharirwa zvikanzi baba Sheroni wenyu Sheroni wenyu akaudza fata kuti haadi kuenda kunota ticha ndakaisiya tiyo yandaimwaka ndakaisiya pasi kuti ga ndikasiya everything zvandaiita ndikavati nai why zvafamba sei what just happened ndakabva ndatoguta ipapo ndandabvunga ino ndoita sei ndobuda ndodini tosimuka sei pano apa kudikwa ndakatogara kwakaita direction yekuchikuva ndofunga ndikutogocherera nezvibarwa ipapo kutanga kuti waiudza wakaudza apa to make matters worse wakaudza baba vezvomweya kuti handidi ende manje vaisita zvokuwedzera nesupu zvikanzi handidi kuinda kunoita ticha baba vangu vakasiri kureacta wanditi Sharon ndikati but I don't know ndikasakurumidza kureacta panapa nyaya iyi inoguma yandipandukira vachati uchagara kuno kumapurazi I think ndosaka ndakazopanishwa zvokugara kumapurazi to that extent kuti ukaudza baba vezvomweya kuti handidi kuita ticha dai wakangonyarara zvako pane kutaura kuti handidi kuita ticha. Why would you say that? Vediwe ndakapanishwa ndobva ndati mama ndakanyatsoti mama makuwedzerera asi izvo zvandakata zvikanzi ndizvo zvotaura iwewe ndikati aiwa vanditi ndakunonyora medzi kana wanyora medzi ndikati mamuripo here manga muripo here makuita sei makutaura handindi ndakaudzwa here ndii ndakataura nababa vezvimweya vachoni sikanzi ndizvo zvawakataura ati handidi wakanyatsa kuti handidi handibadini vanowodzera kana mai vanzanzwa kuti handidi handibadini kuinda ikoko kuti chingwanyi ndinoenda kundoita ikoko vachisa nesupu tagara paipe takabva ndatongogara pasi sodzi yangu yanga ndotobuda because ndandakurya manje kuti sochazivavaota nditi chii kana baba mulife haudero ndo zvavakandiudza kanzi mulife iwewe haufani kuti handidi kuita chakati iwe unoita sei unoti ndichaita sei ndichanoudza baba namai kuti ndo zvamataura kana kuti maita basa because hauzivi kuti mangwana baba vezvomweya wavharira ivavo uchadzokera sei ikoko mangwana acho uchivaudza kuti ndakuda kuita ticha uchadzokera sei iwe waudza kuti handidi kuita ticha wati handidi meaning kuti watovharira mukana yese yekuti uzoita kubhondorofi ticha college ikokoko ndikati asi hangu inini kuti ashuwa handisi kuda hangu kuenda kubhondorofi ndoshuwa ndoda kuenda kuuniversity ndokwandoda kuenda kubhondorofi haisiriyo first priority yangu ndo zvandaka maiwi zvikanzi aiwazve hauzozivi kuti upenyu hunozokuita sei ndikati asi baba maigara muchitaura kuti vana vangu da kuti vaende kuuniversity ndo zvamunogara muchitaura imi kuti moda kuti muite sei tiinde kuuniversity saka ini ndikangotanga kuti nda kutoenda kubhondorofi kwacho it means kuti zvamaitaura kuti ndoda kuti vana vangu vaende kumauniversity vaite magraduates vaende kunonzi kuchi vaende kumauniversity wamunogara muchitaura ndokuinda sei imi makutondimanikidzira kuti ndakuekera zvikanzi nani navo aiwa ndo zvazvinenge kaura iti mai angu akutoramba vachivedzera sauti nemunyu ipapo zvese ndikatopinde mara ndikati kana zuva raichizovira ndadayo ndaisa muromo mumino apa uzovabvunzika kuti saka wai mazviita wai mazviita izvozvo mukutaura
izvozvo ndakachizoita ticha zvebaiginde I think mangwana ndongopedzisira uyu yebrother yangu dzese dzekumusha exhaust. I think dzose zvangu dzandofungira dzekumusha ndaita exhaust. Nyaya dzacho dzese ndadzita exhaust. Ndongopedza yemangwana yekuti brother yangu yakamborasha muriwo mudondo yanzi nda kunotengesa nepayakasona nechisoniso. Ndobva ndapedza dzekumusha. Now takuchimuvha kune dzekuharare nekuti choko yandaitiza yekuita teaching vedu ndakazoticha ndakazoenda kunogwadama pamaofisi ekuteaching kuti ndokumbirawo zvekuita temporary teacher. Kana tikabata magraduates in temporary teaching ndinetori negraduation ndinotoda kana ririko degree ndinodida. Ndakadadira iyaiya dai ndakaenda kubhondorofi ndakangonoita college course yangu ndakapedza ndakatraina ndakatoita mudzidzisi ndakazokuticha sei ona mani ndapedza ine zvanhasi guys. I'm done. Zvanhasi ndapedza 1 hour yangu yakwana. Ndisati ndaenda futi ndongoti disclaimer guys, disclaimers all the time. This is what I call my story times. Ekuti nyaya dzakasoitika kudhara and hadzina effect yadzina right now. Tisingototaura hedu ndichingokuudzaiwo hangu tumadrama twatinenge tichiita. Izvi zvindichotaura it doesn't mean kuti nama yangu tinogara takatsangana kuti but zvinhu zvitongori normal. I think in most cases kuti nevabereki vedu ndo zvatinenge tichitirana tumadrama twedu tumatome and jerry twedu itwototu ndo twatinenge tichiitirana, but it doesn't mean kuti mai vangu ndakatovavenga. No, asirizvo. Or it means kuti mai vangu ndakatovatsamura because enyaya iyoyo kare kare. Nope, it's not like that. Ingoriwo nyaya zvangu. So when you hear me talking about my mom kana kuti baba vangu akazoti aiwa, it doesn't mean kuti ndinetori negrudge kana nechigumbu nawo. Kutongotaurawo mastories tichitoseka zvokutoti ndikatovaudza kuti ndikatora story yakati ndinenge tichomboseka. Mumwe ekuyoutube ndo andaigara ndichiva update. Vanoseka, vanongoseka, vanotoseka tumwe tumaklipi twangu twandinenge tichiekera pauyu twandinomboposta zvangu. But anyway guys, night. Ndokuona mangwana ndobva ndapesa yekumamisha ndonopinda yemuharare manje. Yes, disclaimer. Yes, disclaimer inotodiwa. I will always put mugoti. Mama vanazombona mama vanamudvandirwa nemugoti. Mama vairova nembama zvayo but inge isinganyorwadza zvekudii. Vakazvinzwa. So I always put my disclaimers kuitira kuti paya pane vanozopirigudza vanhu vanenge vakuzoti aiwa these are just mere stories tichiseka zvedu, not kuti kuyoutube ndotangana handizvizive Leonora. I don't know, like I said kuti zvandisingazivi I can't really talk about zvidhoma yet inhandizivi nezvazvo. I don't want to claim kuziva zvandisingazivi. I can't do that. I will never do that. Ndosaka ndichigara ndichiti if I don't know I don't know kuti ishuwa yakati haishishuwa. That one I've never heard of kuti kumasvingo kune zvidhoma kana kwaguti kune zvidhoma. I don't know about that. Handizivi. Handitozvizivi kuti zvakaita sei. Chandinoziva chandakataura kuti chandaigara ndichihwa even tichikura ndechekuti magoritoto. That one only ndo yandoziva kuti mastories iwayo ndinongomanzwa kuti vamwe vanoti magoritoto maspirits evanhu vanenge vane mweya unenge uchitambura. I don't know kuti ichokwadi yekauti haisi, asi ndongonzwa kuti vanhu vane mweya wavo unenge uchiita sei uchingotenderera uchitambura. Saka vamwe vanhu kana singareshi vaiti ukaona that fire thing ichiti ngandungandu ichina mudenga unoita sei, unogona kurituka kuti iwe handisi ndakakuuraya. Oh yes, iwe mwana waticha ticharwa uri seiko, uyaidzani hazvanzi yangu uyu mwana waticha ticharwa. Mangwana ndo pandiri kuita story time yaNotion nekuzoenda kunodzidza kwakaita kuekera and why vakamubvisa paboarding yaaidzidza. It was, I feel like his story was so painful because pai-involva futi nyaya yekuti vanhu vekuboarding ikoko I don't know kuti ndingakati kanegligence kana kuti ndingakati
kungozviitisawo dzimwe nguva kwokuti zvakaitika futi 2 times ingangoriwo unfortunate zvake brother yangu iyoyo because pekutanga akarwara akapinda munonzi muchipatara. The school never informed my parents kuti mwana wenyu asi kunzwa zvakanaka. Akapotsa atoshaika ari muhospital imomo because anga asingachangogoni. Baba wangu ndokungoti womwe musi rega ndiche sei ndingopfuura one pachikoro ndichiona mwana kwakusvika zvichinzi ari kuchipatara uko. Zvezvo kungoti ari kuchipatara uko. Muona manje. Saka ndobva watongomutransfesa ndokutonomutora vana kutombomusiya ipapo vakabva wakotongonomubudisa muchipatara ndobva watouya naye kumba. Ndo zvakaitika. Ona. And vakuchikora koko they never informed my parents kuti mwana anga achirwara. Then the other one pane imwe yekuti akapinda futi muchipatara neimwe second scenario aku high school. Vanhu vekuchikora koko they never informed my parents. Takatosita zvokuudzwa neshamwari but totanzi vatoo mafriends nani nemunhu wacho zvake havasitombori vanotodzidza vese. But ndo story yandida kutaura iyoyo kuti sometimes kana vanhu vari kuchikoro I think ndofunga vabereki mukaisa vanhu kumaboarding zviri nane kupota muchinda kunocheka nyange isiri visiting kungopfuurawo zvitori nane because brother yangu yakaita 2 mascenarios vatozongoendawo futi mumwe musi kwauzonzi maizera kuti uyu anga vatoudzwa nemustudent yeti vekuchikoro vanga vakanyarara kungonyarara nyaya yekuda kuita secret. Unaona manje. So ndo yandichataura mangwana zvangu iyoyo. Hai nini saka ndikirikini uyu ndio ndoziva magorototo kuti ndo zvandongoziva ende pane 2 vandongoziva vakataura. One aiti hanzi ndaibva kwandaibva kudoro hanzi ndibva kwandaibva kudoro kuya ndobva ndaona moto uchiti ngandu but direction yaitaura iyo ndaiti ndagara pasi ndichiipicture ndoti saka magorototo anoitosvika nekuminda kwevanhu ngeizivisati ndo zvandaifunga kuti chii. Alright. Saka ndo zvandaifunga izvokuti kuuya izorwa negorototo iyi kurware uko kumaminda sei. Indaitofunga kuti magorototo iyi nekuti vanhu vanotaura about this gorototo vanowanza kuti rinotambira diviri ukokoko. Saka iri ratowana uyu ndikambofunga pamwe nhema akatokuvara kufacebook achitoteka akatozvimba apa pake pakatoita vanga anotori nevanga iro up to now munhu yeye ane vanga apa rakatotanga kutsemukira because anoti iye ndaibva kudoro ndakadhakwa ndichibva kudoro ndakadhakwa ndokubva hanzi ndakangoona senge ndikuona like chinhu chiri kungopenya kunge nyeredzi kunge chii like zikulight rakawanda. Iye ndo zvaanotaura. Hanzi ndadero bva ndatoti kochigwe nokuti anga akadhakwa handati kochigwe handati kochigwe hanzi bva ndatozvibvunga kuti asisi gorototo hanzi bva ndati haputseke handisi ndakakuurai bva pano hanzi ndo zvaunoita kuti that spirit itize iinde because vanenge vachiita se mweya unenge uchingotenderera nani stop uita se usingazorori. Ndo zvandakawa. I don't know if it's true guys. Musazoti hanzichero nanotaura nyaya dzenhema dzemaguru. I don't know. Kutongotaurawo zvandakawa. Ndokubva aita sei mukomana iye anoti hanzi ndadero hanzi ndichifamba ndatuka up to now handihwisi kuti ndakaguma ndaenda kuruwa rese handakangonzwa senge ndatomuswa senge ndaita sei hanzi ndakazongoona ndaparuware kundizo ndakandovata paruware ipapo se handizivi asi akakuwara apapa pakatokuwara akatozvimba kutozvimba kudai vanhu ikateta mbirika nyeyo kwapedza kuti ndakaona magorototo. Vanhu vamuseka manje pamadhironzi wafunga kuti unopikidza nemagorototo kubva ipapo anodanza kuti handini nezhireyo kana ndadhakwa handidi ndororwa nechi nawo ndo zvandakawa. Nemumwe akarohwa pari pafenzi ada kuti tikonzi baba iwe bvara murova vakuwara unotoseuka unotonemaki chete. I think ndofunga zilaiti ina ndizozivi maybe zilaiti racho ndozvosvikara kuputsira vanhu munhu wodi ovhunduka orovera pasi kana kurovera pabwe unenge usingazvizivi wozongomuka wadi watokuvara. Iye manje uya anoti hanzi ndakatozomuka because zvazvasangana nedoro kuti doro racho ndofunga rakatombopera ipapo panguva iyoyo paakazomuka atozivi ndakangomuka ndichimanya akamuka achibowa vanhu vanomuseka up to now mheno kana ikazopera nyaya but yakatomboita nguva achingosekwa nenyaya iyoyo kuti wakarekera wakarohwa neekera but handizivi guys kuti zviriko here kuti hakuna. Nganzi vamwe vanoti rinoonekwa nemishonga yavanhu vane laki saka neno ndosaka ndati handitoziviwo because
kuti iye mupesera ndikamutanga nemushongo yake reangatoriwo mwana zvakanga changobvawo kuchikoro like those vanhu vachangotanga kutanga dzimbo dzavo vadoko doko. I don't know, maybe it's true, maybe it's not. I don't know. Handizivi. Hanzi vaizviita vanhu vekumabhodhingi kana mwana arwara. I don't know now. Okay. Guys, saka ndakuendeni. Good night, guys. Guys, bye bye. Ndakuenda ndokuna mangwana ndo I think mangwana I just have to conclude zekumamisha. Mangwana ndo conclude. Ndikazefunga kumberi ukoko. Ndichazofunga, but I think that's exhausted dzese. Zekumamisha. Ndakakuudza zvekuti zvemadoro zveminda zvemandima zvechichi. Pane manje. Uyu inonzi but no, iyo rega ndiskip. Rega ndiskipe because haizodi manje, haizonyatsokunaka. Ndofarira dzine tumadrama hangu twandaingoita tumapeti noti uyu zvokuzoita dzemamysteries yo ndogona kutanga kunzi waiti kuno mamysteries handidi. Ndosvika ikoko ndakamirirwa nevanhu kumba pamisha. Unoti uchisvika panyika pepe unosvika vanhu vakakumirira kuti iwe wakataura kuti kumusha kwedu kuve mamysteries girl. Unoitiza senyaya yacho vachiti wakataura kuti kumusha kwedu kune mamystery. Saka unoda kuti vanhu vasasvika kuno what waona manje. But anyway, bye guys. Good night. Mangwana ndodzoka ndichipesa. Ndochibva kumusha manje. Ndadzi exhausting. Good night. Bye bye.